Mamukasemu reZimbabwe kuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions dzitandinoitwa iya Glory. Welcome back to this episode. I hope you had a wonderful weekend. Manga muchipinda neipi paweekend. I hope makakwanisawo kuzorora, mukambokwanisawo kuenda kumachechi. Regai titange nenyaya yekutanga. Makasimba here vatete? Ndaitawo dambudziko nemurume wandinogara naye. Murume wangu hongu ane mari yakawanda ende vanhu vazhinji vanogona kuva vachimuziva. Vatete, murume wangu ane mushonga wekuti harari pamubhedha. Chero kuuyei, chero tikaenda kumaholiday resort, murume wangu anowaridza pasi, anorara pasi. I found it very weird kuti munhu ane fluffy bed with the Egyptian bedding, vatete, hapana chinoshoreka. Ndingangoti pavanhu vari smart, aiwa, ini ndinoverengwa. Vatete, bonde igame pasi. Kana apedza murume wangu anotanga kuombera pasi kuita senge ane waari kutaura naye. Vatete, mukati handisi kupinzwa muzvinhu zvandisingazogoni kubuda mazviri here. Kubuda mumeredhi ndinoda, asi ndinoti kana ndikazvifunga ndongonzwa usimbe hwekusiya meredhi yacho. Hazvinei kuti masikati kana kuti manheru, bed it's a no-go area for him. Handizivi hangu kuti pane angakwanisa kundibatsirawo here pazvinhu izvi. Zvimwe zvese zviri right, asi panyaya iyoyo ndipo pane dambudziko. That is strange. Munhu anogona kutoti musana wangu unorwadza ndosaka ndisingadi kurara pamubhedha. Asi otoona kuti it's weird. Alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Makadii tete? Nyaya yangu yakamira yakadai. Pari zvino ndiri musikana ane 22 years, but ndichadzoka kumashure kubva ndiri mwana mudiki. Mumba medu takazvarwa tiri 5. Wekutanga mukomana, then musikana, then mukomana, then musikana, then ini musikana wekupedzisira. Saka nekuteedzana kwedu 5 pau5 wedu ndichangoti ABCDE, first to last born, tiri 5 kudaro. Ndakazvarwa 2003 and vabereki vanga vaine imba yavo ine 8 rooms kuBulawayo. Baba vangu vaishanda kukambani, ngatiiti kambani X, and vakaita ushamwari nemumwe murume. Muushamwari vakafurirana kuba mari pabasa ipapo, but vakabatwa basa rikabva rapera. After basa rapera, baba vangu neshamwari yavo vakafurirana kutengesa imba, and amai havana kuudzwa since imba yanga iri muzita rababa. Zvinonzi vakabva vaenda kuMozambique neshamwari yavo kunotsvaka mushonga weLucky. Pavakadzoka pakabva pauya manew owners vanga vatenga imba, and vakataura kuti vari kutipa just 1 month kuti tibve pamba ipapo. Kuudzwa kwakaita mai vangu kuti imba yatengeswa, and vakatombokwira BP vakagara muchipatara. Mai pavakabuda muchipatara vakabvunza baba kuti ko mari yeimba iripi? Baba vakapindura kuti imwe vakadzosera kubasa ende imwe yakabiwa. Nyaya yacho yakatsikwa-tsikwa ikapera. Ini ndanga ndiri mwana mudiki, so ndaisanzwisisa zvaiitika at the time. So takabva pamba pataigara tikatanga kugara kune imwe nzvimbo muBulawayo imomo, ende taigara mu2 rooms tiri vana 5 kudaro plus baba namai. Panguva iyoyo ndanga ndava grade 1. Mukoma wangu anga atizirwa and anga wana basa obva ashifta akanotsvaka pekugara nemukadzi wake. So kuti amai vazoziva kuti baba vakabata mushonga, hanzi baba vakauya kumba nekiti 3 dzeblack. Vakati vauya nadzo kuti dzibate makonzo pamba. Kiti dzakagara for 3 weeks pasina aifungira chinhu. Rimwe zuva tichibva kuchechi takasvikoona dzisipo, tikafunga kuti maybe dzainge dzatorwa nemuridzi wadzo. Then after some time baba vakauya nehuku pamba. Vakati kuna amai pane mushonga weLucky wavapiwa, ende mhiko dzacho huku inofanira kuurayiwa nemukadzi wavo. Meaning amai vangu, kuurayiwa kwehuku ndiko kufamba kwezvinhu. Amai vakaramba ende baba vakatsamwa vakapopota vakati vakudzokera nehuku. Pakafamba some few days, then sisi vangu B vakatanga kuita problem yekudonha, like zviya zvekusvikirwa nemweya kunge chikwambu. Vaiti vakasvikira vaibata mapanga vachida kuzviuraya, so vaibva vasungwa makumbo nemaoko. Mweya uya waitanga kutaura vana mama vomhanya kunotsvaka munhu anonamatira. So munhu aitaura pana sisi ndisekuru. Baba vababa vaitaura kuti ndini Thomas ndakagadzira vana vanhingi kuti vazodai nekudai. At that time mama vaishanda kumayadhi semusikana webasa, ende vaitambira mari iri nani. So vakati ngatitsvake someone anokwanisa kutibatsira. Pakauya vamwe madzibaba. I remember vaisabhadharisa madzibaba ivavo. Madzibaba vakati sisi vangu vakaiswa mhepo
and that's why aizaroorwa and hapana chinobatika chaita muupenyu. Zvikanzi akapiwa murume wechikwambo nasekuru, baba vababa, but zvainzi baba vangu inini vaizviziva. So sisi vakabatsirwa from that day, havana kuzodonha futi. But then budhi vangu si akabva atanga kuita semunhu ari kurasika pfungwa, achiita like munhu anogara mustreet achifamba achinhonga zvinhu. Mama vakafamba naye futi, zvikanzi mhepo yacho makagadzirirwa, asi ndezvekuti mukabvisa pane umwe inoenda pane umwe. So budhi vakabatsirwa vakaita right. Nekufamba kwenguva baba vakauya nemwe mushonga pamba vakati ndeyokuvhara manza, saka vana vese munofanira kugeza navo plus amai futi, then mvura inosara tapedza kugeza inoiswa muchigubhu. Hamene kuputirwa here or what, because munhu wese akabvuma kugeza, asi hamene kuti chigubhu chemvura baba vakaendepi nacho. So mai nababa vakazotanga kunetsana vachiti zvemushonga havadi. Baba vakati sakaibva pano but vana unoziya. Ipapo I was grade 2. So mai vakabva pamba vakazoita stay in kubasa kwavo. So takasara nababa tiri 2 vasikana, ini naD plus budhi vangu same. Sisi vangu B vanga vatizira, so budhi vairara mukitchen, then isu vasikana tairara nababa bedroom. Taiwaridza pasi, but sometimes taimuka toona baba vakagara vakatitarisa. Sometimes taimuka tiri pambedha yeti tanga tiri pasi, but tanga tiri vana saka taisaziva zvaiitika. Takagara nababa anti mama vazoroorwa futi nomwe murume. Vakauya kumba vakati vari kuda kuti isusu vasikana tigare navo. Baba vakaramba, then mai vakaendesa nyaya kukoti. So mutemo waiti vana vari below 18 vari vasikana vanogara namai. Rimwe zuva takaenda kukoti nasisi tikabvunzwa kuti muri kuda kugara nani? Tikati toda kugara namai. So takamirira kunzwa decision yekukoti, taigara nababa. Then rimwe zuva pakasvika vanhu vekusocial welfare vakaongorora pamba vakabvunza baba kuti vanokwanisa kuchengeta vana vasikana here. So koti yakazotaura kuti vana vanogara namai, asi baba vane kodzero yekuona vana. So takadzokera kwababa tikarongedza mabhegi, but budhi si vakasara because madays acho mama vaigara one room. Ndei rekuti tiende kuna mai rakasvika, mai vakauya ende patanga tava kubuda baba vakataura mashoko ekuti tichaona kuti vana ivavo vachakupei, ucharamba uchivachengeta sevana vadiki kusvika ameno. So patakatanga kugara namai baba vakaregedza kutumira school fees. Pau5 hwedu ini ndaigona chikoro, at that time ndaive grade 4 and I remember mari yamama yaisakwana kuti vaite zvese like fees, rent nechikafu. At that time vanga vasiyana nemurume wechi2, so ticha vangu vakandibatsira kuti ndipinde imwe program yakafanana neBeam yaibhadharira vana maschool fees. Pandakapinda grade 6 ndakadzoserwa kugrade 3 because ndaishayiwa mari, so vaingoti ndirambe ndichidzokorodza. Finally vamwe ticha vakati aiwa mwana uyu anogona, hazviiti aramba achidzosoka kumashure. So ndakazobatsirwa ndikanyora grade 7 ndikabuda ne4 units, but nenyaya yechikwereti handina kupiwa results. So ndakambogara kumba until ndazotsvagirwa nzvimbo yeform 1. Since ndanga ndisina results ndakaiswa mulast class and masubjects emclass iyoyo haasiriwo andaida kudzidza. Ndave form 2 brother yangu yakasara nababa. Budhi si anga ane business ranga akuita ende raimupa mari. Madays acho machange money aive nembiri. Basa rake rekuchinja mari raifamba, akaita passport akatanga futi kuoda zvinhu achitengesa. So akazoya kuzogara nesu namama. Ndiri form 2 kudaro sister yangu D akatanga kudonha. Aisvikirwa nemweya waitaura kuti ndibaba vedu chaivo vekutibereka. Mweya waitaura kuti ndini pakatora vana vangu and uchafa uchichengeta kunge vana vadiki. Sisi vava vaisemwa nevarume apa vanga vasati vatanga zvemaperiods, yet she was older than me. Ndaiva form 3 ipapo. So budhi vangu si vakaunganidza mari vakati ngatifambe tiongorore kuti why vasikana vachidonha and vakomana hapana chisvinu chinobatika chavanoita. So nemari yakaunganidzwa takafamba kuenda kuHarare kuna vamwe sekuru. Takaona maadvert kuti vanogona stereki, vaiti vanoda $350 kuti vakwanise kutibatsira. So mari yakaunganidzwa. Then one day mai vakareceiva phone zvikanzi mhanyai kuchipatara. Mai vakasvika vakaona mwana asingatarisiki. Budhi vanga vadonhera mumeshini inogaiswa chikafu chemombe. Hanzi vakaburitswa vakaiswa pasaga because vaisatobatika situation
yanga yakashata, vakatyoka. Munhu aishanda naye akanzwa kuskrima obva adzima meshini, but hanzi nemunhu iyeye ndakabaya off kekutanga ukaramba kudzima, kechipiri ukaramba futi, kechi3 ukazobvuma kudzima. So vakaadmitwa pachipatara, and luckily mabills aibhadhagwa nekambani. Makumbo ari 2 akaiswa simbi plus ruoko rwekuleft. Vakagara muchipatara for almost 3 years varimo. Pavakabuda vaishandisa wheelchair, then with time vakatanga kushandisa macrutch. Nanhasi havakwanisi kuita mabasa anorema, ende gumbo ravo 1 racho rakazara maronda rikambosvika stage rekuita nota. So 350 iya haina kuzoshanda kwataida kunobatsirwa, but bhodhi vachiri muchipatara and I was in form 4 pakazounganidzwa mari tikanzi tiende kunobatsirwa kuna sekuru vaya. Amai vakasara nabhodhi kuchipatara. Takaenda kuHarare, tikasvika tikapinzwa mudare, zvikanzi baba venyu vakabata, but chimbogarai pano chakubatsirai. Sekuru ava vaive more than vakadzi 10 vavaigara navo ipapo, saka vana vaitopfuura more than 70 something. Asi ndakanyengwa nemwanakomana wavo anga ari ipapo madays acho. Hamene kuti ndakashandisirwa mushonga here, or was it natural, because hapana chaaitaura ndichiramba. Ndaingobvuma zvese, so ndakada naye mukomana iye kusvika zuva ratakabva tikadzokera kuBulawayo. Takapiwa mushonga wekushandisa, zvikanzi zvese zvakaipa zvichapera, but sisi vangu problem yekudonha continued, and inini handina kuzonyora form 4 yangu because ndakashayiwa mari. Bhodhi vangu si vakazotenga mota and business ravo raifamba, but sisi havana kumira kudonha and vaisemwa nevarume. Mukomana uya wandakadana naye kwasekuru akanditevera kuBulawayo, ndikafunga kuti ndadiwa. Akagara for some days akadzokera kuHarare. So after some months akati ari kuita birthday party and akakumbira kuti ndiuye, ndikabvuma. I don't know kuti ndakaputirwa here or what vatete. Mai vangu vakati it's okay sezvo vaiti vawana mukwasha. I went kuHarare kuya ndikagara mwedzi kutosvika pakubviswa umhandara naye. Zvakadaro takati garei. Mukomana yavatanga kuchinja akutaura zvaanoda ende zvimwe zvairwadza. So ndakadzoswa kumba, but handina kuzwa kuti ndainge ndava nepamuviri. Nhumbu yaane 2 months ndakatanga kunzwa pain, ndikazoona ndaita miscarriage. Since ndanga ndiri mwana mudiki, I can't say ndakanyanya kurwadziwa. So takati garei. Then rimwe zuva bhodhi vangu si vakareceiva call nenew number, obva vanzwa vari baba vedu. Baba vakati wakadii mwanangu? Ndati ndikufarise. The following day bhodhi vakaona baba vari pabasa pake vachitaura nevamwe vanga varipo. Kubva zuva iroro business rake rakatanga kudonha. Midziyo yake yanga azvitengera over the years akatanga kutengesa 1 by 1 kusvika adzokera pazero. Akabva aita addiction yenjuga zvemakasi zviya. Mama vakazomiswa basa because varungu vavo vakati relocate kuUK. So ini ndakazotsvaka basa ndikariwana mutown pane imwe shop yaita zvekutengesa maspace emota. Ndakashanda 2 months, then mwedzi wechitatu ndakapomerwa navamwe mai vaitengesa musame shop kuti tiri kuvabira zvinhu zvavo. So ndakanzi ndimire basa. Tete chadzoka nepart 2, but kuti chii chakazoitika. Alright, Heidi tinokurudzira kuti udzoke nepart 2, toda kuziva kuti chii chakazoitika. Panyaya iyi pane zvinhu zvandaona. Handizivi kuti ndingati vabereki vedu vakare here, because no sin is new under the earth, and I cannot say isusu we are different. Pane nyaya yekutamba feja neupenyu hwevana. Alright, baba vakaita wrong decisions kubasa vakaba. Baba kudaro dei rakaperera ipapo. Vakaendera mberi vakatengesa imba. Ndo pandiri kutaura kuti sometimes my parents we make selfish decisions. Kana uchitengesa imba kuda unenge wanzi atengesa imba, then tozonodidi, then tozoispina, then uchazotenga imba kuMorning Side. Sevabereki ngatiregei kutamba feja neupenyu hwevana. Ini muchanditi chipo ndine makore 20 chitupa vigai nokuti mama varipo pachane upenyu. Nyangu yakamira yakadai. Ndongoti zvakatanga ndiri form 1 2018. Ndakatoenda kuchikoro zvakanaka. Pandakadzoka kuchikoro ndakabva ndichirwara. Ndakangosvika ndichivata. Ipapo ndaive ndichigara nagogo. Ndakarara kudaro ndakarota ndiri muimba yandaive ndakarara mune coffin. Apa mukati macho ndini ndaivemo. Kumasaidi kwaive kwakatogara mainini mukadzi womunin'ina wadhedhi, and then kumberi kumusoro ndiko kwaive kuna gogo wandaigara navo. Maitoratidza kuti maitochemwa muchinzi ndini ndainge ndafa. Teteka hope idzi dzakaramba dzichidzoka kusvika 2021 pandakanyora
form 4. Ndakazoti maresults abuda, daive ndisachagari nagogo, ndave kumba kuna mama nadhedhi. Maresults akabuda, saka ndakabuda ndisina maths nescience. Ndakatanga kuenda kunonyorera 2022. Ndakati muzuva ndichitorwa kumalessons, ndakatanga kuzvimba mabvi, asi ranga risingarwadzi. Makumbo akatanga kuzvimba ese ari 2. It was 2022. Ndanga ndine 17 years. Ndanga ndisati ndatanga maperiods. So pane vamwe mai vailoja pamba pedu vakaona problem yangu yekuzvimba makumbo. So ndakazoenda navo kune imwe chechi. Pakaizoitwa musangano, pakauya maelder nevafundisi vakandinamatira, zvikaita kunge zvapera. Then 2023 maresults akabuda, ndakapasa, ndikatanga kutsvaka nzvimbo yekucollege, but makumbo akatanga kurwadza. August 2023 ndakaenda kuchipatara namama, but she didn't know kuti handisati ndatanga maperiods or even kubuda mazamu. Apa ndanga ndane 18 years. Kuchipatara ndaingopiwa maperiods akasiyana-siyana nekuenda kumascan, but ndanga ndakuneta because panga pasina change. 2024 takadzokera kuchipatara tikavaudza kuti hapana change, and by that time ndanga ndawana nzvimbo college. Ndakanzi ndiende kwaGaina because vaifungidzira kuti maybe chibereko. KwaGaina ndakaitwa matest, vakaona kuti chibereko chidiki ende hachisi but hazvisi the reason yekuzvimba kwemakumbo. So every month ndaienda kwaGaina ndichichinjwa maperiods plus kuenda kumascan kusvika ndazoneta. Then 2025 this year ndakatanga kuwirirana namwe musikana aibva kuZaka. Ndakandiudza kuti kune muprofita aigona, ndikati regai ndiende. But some time back ndakangama kutaura kuti ndakamboenda kune vamwe madzimai vakandibvunza kuti una sazita here, ndikati handina. Vakati aripo but hauna kuudzwa, and panoda munhu mukuru wekumba kwenyu anokwanisa kutsanangura. So kumba kwedu only mai vaitendera maprofita, dhedhi vaisazvibhilivha. So kuti ndivakumbire kuti vafambe nemi zvainetsa. So ndakaenda kuZaka kuya, ine nyaya yasazita yakataurwa futi. Ndakapiwa muteuro wekugeza kuti ndidzinge mhepo. Around October kuna bamunini vangu vainzi vaparamhosva, ende kumaprofita zvainzi ndivo vaindishandisa. So tete ndiri kutsvaka vangandibatsira kumadoctors, ndaedza kuenda zvikaramba. Kana paine vari mumasvingo area vanobatsira, please I need help, maybe zvingaitawo nani. Tazvinzwira toga zviri strange, asi panyaya dzamasazita. Saka kana una sazita zvaona kuti zvinofamba sei, I don't know. Ipapo umbonditsanangurirai, pane zvinhu zvandisingaziviuka zvinoitwa navanhu zvemasazita izvozvo kuti zvinenge zvichifamba sei. Alright, saka vati vari kutsvaka munhu anogona kuvabatsira. Guys, ndoda kuti ndirambe ndichingokuudzai kuti you need to be careful also pavanhu vanouya vachikuoffer help. In most cases, Zimbabwe yava nevanhu vakaganga zvisingaiti, vanhu vanenge vachida ngokushandisa vachida mari. Tine vanhu vakawanda vanouya pachannel pano vachinyepedzera kuda help. Pane imwe nyaya yakaitika pano pachannel, zvinhu zvinoitika behind the scenes, muna zvamakaona. Pana vamwe mai vainyemedzera kuda kuzviuraya. Ndakuzviuraya, zvazodai, zvazodai. Ukaona munhu achiri kuda kuti kwai ndakuzviuraya achitumira message, hakuna, ari kuda attention. Pane zvakawanda zvakaitika, handizotauri hangu zvakaitika, asi people are taking advantage of people. Kana munhu akandida kuda kuzviuraya, then pobva paita vanoda kuheupa zveko. Handiti tinenge tichishanda nevamwe vanoda kutibatsira panapa, panoda kuzviheupa otanga kutora kuteka advantage yaizvozvo, oda kushandisa vanhu achiita extortion. Pane vanhu vanoita extortion pachannel pano. Pane vamwe vanhu vanoda kunyebedza kuti ndatambura, ndipewo mari, then after that owana vanhu vanomubatsira, munhu iye achinyeba. Isusu pano pachannel I think tiri right, tava right. Hatisi kubatsira anymore, hatichazviiti because zvakaitika over the weekend and the past few days zvinoshamisa. Zvinoshamisa, vanhu vanonyebera kushandisa maadvantage vachida kushandisa vamwe vanhu. Handizotaura hangu zvakaitika, asi ndoda kungokuudzai vose vane zvikumbiro zvava, hatichazviapprove. Munhu one munhu anouya okanganisira vanhu. Ticharamba zvatichaita ka, tichakontinya nevana vatatu navo last year. Tine mwana wedu one chai ari kuda help. Vamwe vese sorry, hatichaiti izvozvo because makaipa vanhu imi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Tete Makadi, ndine nyaya yandiri kuda kukuudzai. Nyaya iyi yakaitika 2019. Ndaigara kuKwekwe, ndaifambidzana nemumwe mukomana aibva kuZhombe ainzi Tatenda. Vatete, nekudanana kwatakaita, mainini vangu vakabva vandikumbira imwe weekend kuti ndiuye kuzosara nevana vavo, ivo vaenda kurufu. Ndakasara nevana vavo. Tatenda uya ndokubva uya kuzondiona kumba kwamainini vangu, ndokubva tasangana pabonde. Takaramba tichifambidzana
ndokubva umwe musi kazeni yangu yanditi ndine nhumbu, ini ndokuramba kuti ndaive ndisina nhumbu. Ndakaenda kumwene wenhumbu aiva tatenda. Tatenda akabhatiza, ndikasara ndakagara pamba paya. Apa kumba hakuchadzokereki. Sisi vangu vakanondisiya kumba kwasisi vemurume. Vatete vanga vasipo, kwasara murume wavo akati aisakwanisa kugara naambuya musame house, mudzimai wavo asipo, zvaizonetsa mangwana. Sisi vangu vakandipa advice yekuti ndinoripota kuti ndakabatwa chibharo. Mupurisa akandibvunza kuti ndaive ndabatwa chibharo here, taive tawirirana. Ndakamuudza kuti ndaive ndabatwa chibharo. Ndokupiwa rimwe bepa, ndakangopiwa sandizi kuti bepa racho rinonzi chii. Ndava kukangamwa. Vatete vangu hanzvadzi dzemukomana vakatsvaka vanhu kuti vandivhundutsire kuti ndinodhiropa nyaya yangu kumapurisa. Tatenda paakanzwa kuti ari kutsvakwa nemapurisa akabva adzoka akandinyengerera kuti ndiwithdraw nyaya iyi. Mupurisa akabva atoziva ipapo ndanyengerwa. Asi vakaudza tatenda vacho kuti vakangonzwa anything chisina kumira mushe vaizouya votora tatenda sokuti ndaive under age. Ndakabva ndatakurwa ndikaendwa neni kumusha kwavo. Apa ini ndainge ndisina kumbogara kumusha. Mai vemukomana vaisandida tete, asi baba tezvara ndivo vaindida. Vatete ndaishanda sedhongi. Amai vakabva vaudzira mwana wavo tatenda zvekutaura kuti mwana wavo andirambe pamberi pehama dzake. Ndakapfeka mabhegi, handiti ndaiva ndarambiwa here. Mukomana akatanga kundinyengerera kuti ndigare. Zvinoita wananaso ndakagara zvakare. Pakabva paita vamwe madzibaba vaizivana navamwene vangu. Vakauya vakati ndaifanira kunogeza mvura kunze kwemusha. Vamwene vakandiperekedza kunogeza mvura iyi kunze kwemusha. Vamwene vakabva vaita chidhiri nemuzukuru wavo achida kurara neni achiti mbuya ndinokudai. Asi ndakaziva hangu kuti yaiva trap. Muzukuru anga atumwa. Hama dzatatenda dzakazondidzosera kumba kwedu vakaripiswa mombe 2 nevabereki vangu ndikadzoka pamba. Ndakazoita imwe nhumbu yeumwe mukomana. Vatete ndikazvara asi ndakapomera munhu aisava iye. Mwana akangoita 2 weeks haana kurarama akashaya. So vatete ndichibatanidza maevents eupenyu hwangu ndava kunyatsogaya zviri kuitika kwandiri. Ndinoona kuti hazvisi normal. Ndiri kuita sekuti ndakadirwa munyama. Ndiri kufungira family yanatatenda kuti vakarwadziwa nekunenedzera kwandakaita mwana wavo kuti andibata chibharo iye asina. Waiva hwanana uye ndakamanikidzwa. Ndaida kufadza mhuri yangu asi ndichiuraya upenyu hwavo. Kuda zvimwe pamwe family yavo yakaradzwa nemombe 2 dzavakaripiswa nevabereki vangu. Patakasiyana sekuti vabereki vakati paitwe chishona chakaringana. Kwamuri ikoko family yatatenda ndiregerereyo ndaive mwana. Zvizhinji zvandakaita zvaive zvekuva mwana. Young girls, what is wrong with you? Hamusisina here madreams mukati meupenyu wenyu. Life yako yagara itori padisadvantage. Upenyu hwakaoma muZimbabwe. You are struggling. Pakustrugula uri 1 wonyengedzwa nemukomana wavata kudaro woita pamberi. Meaning to say your life is going to be more difficult by 2 now. Ndiani achagara newe uine mwana. Wadaro wodzoka kumba. Anditi wadzoka kumba woita zvemukomana wechi2. Worarazve woita mukomana wechi2, woita mimba zvakare. You know, yatova cycle. Where are you going with your life? Toda kukubvunza ivasikana, muri kuendepi neupenyu hwenyu? Heidi, she's also blaming herself kuti inini hapa maizvozvi ndade pamusaka pekunenedzera kwandakaita tatenda kuti akandirepa. Uri kubatanidza nyaya. At some point we need to stand up. Chokwadi tora bhilo unyore pasi. At some point make a decision kuti what do you want to do with your life. Zvekuti kwai ndafunga ndine munyama ndinechi hauna munyama. You're just making wrong decisions. Dzekuramba uchifata nevakomana vachikupa nhumbu. Anosara nevana ndiani? Ndiwe. Vasikana, zvinhu zvatakakura tichidzidza pamwe musingazvizivi. Takakura tichizvidzidza makore ose. Kure maisingazvidzidziswa. Kuti kana ukaita nhumbu anotambura nemwana ndiwe. Acha ane future yaruiniwa ndiwe. Izvezvi isusu titori married kudai. Mwana ndiwe amai. Even though baba vacho vanenge varipo, but who takes care of the child? Ndiani anogeza mwana? Ndiani anodyisa mwana? Ndiani anopfekedza mwana? Mwana ndiwe amai. But imagine having a child usina murume. Guys, ngatirege kunyengedzana muchida kuganga muchiti isusu tiri ama 2000 takazvoka ama 2000 saka tinogona kuita anything. You are ruining your life. Picture yourself in the next 5 years. Unenge une 2 vana 5. Uchingoti izvo zvitazoenda madziprofita uko. Hendazo ukangoona life yako ngotanga kuti izvozvo zvatofarana. Pane pamwe pamataura kuti vamwene vakazounza muprofita pamba vakatigiza nemvura kunze kwomusha. Alright, ndoda kubvunza chinhu wani. Kana uri muroora zvinoreva here kuti hauchagoni kufunga.
kwokubvunza kuti chii ichochi. Pambacho munodya uroyi nenyaya yekusvoda. Kusvoda zvinhu zvisina basa rose kudoti ndosvoda zvino ndodiko. Wotopiwa uroyi wogashigudzwa uroyi wogamuchira because unosvoda. Can't you just ask kuti ndezvei? Zvii zvauri kugezesewa? Musabvuma kungoitira zvimwe zvinhu zvamusingazivi. Handiti? Hai vasikana munonyanya imi. Alright guys, tisati taendera mberi. Guys, ndasi ndangouyawo kuti ndizopromotawo mukoma wedu anonzi Vinso. Vanoimba nziyo dzavo, vanoposta mavhidhiyo pano paYouTube. Tokumbira kuti munovaratidza rudo, endai muvaratidza rudo. Ndichasiya channel yavo, link yavo ndichaisiya pazasi apa. Endai muvaratidza rudo, muvasapote muti tete vatitumira pano. Handiti vane nziyo dzavo maridhimu vanenge vachiplaya, so zvakangonaka kuti tingosimudzirana tisapotana sevana vaZimbabwe. Handiti please musarega kuvaudza kuti tatumwa pano navatete kwai tizoona maridhimu, tizoteerera nziyo. Vadotivo vanoda kutondirovera kamwe kanziyo, so saka tichaona, muchaona manje ndendane kanguyo kekuvhurisa so channel ichitanga kudenda badati imingani zvakaoma. Ndiri kutsvakawo mazano kubva kune vamwe vakatarisana nezvandakatarisana nazvo. Situation yedu yemumba yandisvitsa pekupedzisira. Isu tiri vasikana 2. Ini ndiri kunze kwenyika nasisi wangu vanogara kuZimbabwe. Both of us tiri kufa nekustresswa pamusaka paamai vedu. Amai vedu vane many health situations: diabetes, high blood pressure, HIV, insulin nezvimwe zvakawanda. Ini ndiri kubhadhara medical aid kubva kunze and it costs over $300 pamwedzi. Handishandi, honestly tiri kungozviuraya kuti zviitike. Inini personally, I missed my gas and electricity bills last month just so I could cover her medical aid. My sister ari kuita the same kuZimbabwe. She's covering everything, bills, food. Asi amai havana kana appreciation. She will never say thank you. She's very entitled and rude, if I'm honest. Every day pane another demand. Uye kana vasingawani zvavari kuda, vanongoti ndiri mai venyu as a weapon. That's the guilt trip line every time. Mamwe ma-statements ekuti you are left fixed. My sister works Monday to Saturday and mentally ari kupwanyika. Amai always expected to drop everything for them. I'm also a single mom in the UK. I went through domestic abuse and I'm still trying to rebuild my life kuno, especially with childcare costs. It's hard, but still we push, we sacrifice. Chinorwadza ndechekuti amai vane mari yavo, but even the basics like adult diapers havadi kuzvitengera. Everything zvinopedzisira responsibility yedu. We are stretched to the limit. My sister and I are both lone parents. Yes, my mom was a single parent too, but our dad used to help a lot. Most of her unresolved issues stem from that separation. Bitterness yacho yatokura, and ini ndiri kushushwa stereki namama nekuti ndakafanana nadaddy. Ndiri twin yadaddy, obviously the prettier version ka. Kumba and kuno kune hama dzavo, asi hakuna anoda kubatsira. She has a lot of siblings and relatives even in the UK, but pamuromo in the years of saying hateful things zvakaita kuti vanhu vasada kupindira vanongoti hameno ikoko vane mwana kuUK. To be honest, I've no bond with my mom and my sister doesn't either. I'm tired, drained, and my sister is tired too. We are breaking down and honestly don't know how to handle her anymore. I don't miss her and haven't been home since I left. I really miss my sister and I want to bring her with my niece. Whenever we go for prayers, they keep saying my sister needs to move, things to work out in her life. I'll come back with many more. Anyway, how have others in similar situations managed? Especially when amai vachishandisa ndini mai to control everything. Asisu tave kuparara emotionally and financially. Any advice is welcome. I don't mind cutting her off. I just worry that the repercussions will affect my sister who's on the ground. Guys, panyaya yekubatsira maparents edu, pane boundary here. Pane boundary here. Is there a boundary? Kana kuti it goes on and on. Chiro wasarigwa ni £500. The last £500 that you have. Kana mai vakaisa chikumbiro unovapa. Kana chiro school fees yemwana haubhadhari. Chiro chikafu
aiwa mubhadhara. According to the way she wrote it, mama vanodhimanda zvekuti hapana boundary, zvekutoti zvoita sekuti vanotoda dei zvaitoita mwana watogara mumukuku, handiti dei zvaitobvira mwana atogara musheki kuitira kuti ivo vawane zvese. Tine maparents ari toxic. Ndoziva kuti gogo vanenge vachirwara and she needs help, she needs money, but kutadza kuita thank you, kutadzawo kunzwira mwana wako kuti at this point iwe kana usiri kushanda dei mambomira, imbomirai. No, gogo is too demanding. Ukangoona mulife mako wakuzviisa first before vana vako, kaut first before your children, if you think you are the most important person and you lack empathy, kutadza kunzwira the next person tsitsi, chero ari mwana wako, wadokanganisika. Vatete makasimba here. Rimwe gore ndakawana temporary teaching kumaruzeva. So zvataiita ndezvekuti chikoro ichi chaiva kumachonyonyo chaiko. Kubva paroad rebus paiva ne21 kilometers. So zvataita ndezvekuti taiti pataenda kuweekend taibva nezvinhu zvese zvakakwana kutauni, zvokudya, zvingava chingwa, nezvekushandisa mumba. Kana usiri kuenda kuweekend waitsvaka wekubatisa anokuvikira. Weekend yandanga ndafa iyi handina kuenda kutauni. Chekutanga ndaive ndisina mari, chechipiri taive tabva kumasports ekumhanya. So chikoro chataive taenda paive pedyo negrowth point hombe. So ndakabva ndanhonga tumagroceries twangu. Masikati takatogara pasi pebvute. Vatete pakasvika umwe muchembere muchikoro aifamba achitengesa matomatisi. Vatete zvaisa basa rakuti nditenge matomatisi nokuti ndaive ndinawo andainge ndatenga zuro wacho, uyezve kuti ndimatenge mamwe ndaigara kumachonyonyo kwaisava nefiriji, saka aizoora. Ndakaudza gogo wavo kuti ndaizotora next time vanofamba ndokubva vaenda havo. Handina kuziva kuti ndatogumbura gogo ava. Usiku hwakasvika kumaraundi 12 ikoko ndakanzwa rimwe dzikirira risati rambondibata mukati muupenyu hwangu. Ndakanzwa kuti ndagarwa pano pamapipito ose aya handichakwanisi kana kutendeuka. Huro yabatwa kuti mba, hanzi waramba kutenga matamatisi angu, unoda kuti ndife nenzara. Vatete ndakatanga kunzwa kuti pano apa ndikaita zvekutamba ndinofira kuhope, kufira matamatisi. Mweya wainge wava kupera kuhope iko pakuti nditene zviri kukona. Ndakazotanga kuimba Blood of Jesus shall never lose its power. Blood of Jesus, yes, ndizvo chaizvo. Ndakawedzera kuimba apa kana wabatwa nemadzikirira, voice haribudi asi ndichingoimba nechemwoyo. Vatete the more yandaiimba the more munhu anga akandibata achishaya simba. Ndakazonzwa ndaregedzwa ndokumuka ndokutenda Mwari nekundirira kwavainge vaita zvokuda zvokwadi kufira matamati. Ndakazoudza vamwe vataishanda navo kuti ndizvo zvainge zvandiwira. Vakanditi vanhu vacho vane mentality yekuti maticha ane mari, so vakaona sekuti wakaramba kutenga, not kuti wainge unawo. Vakandiudza kuti vanhu vemunharaunda iyi vandaidzidzisa pachikoro apa, chero vakaitwa musikanzwa yakaita sei nditarise nokuti unofira mafufu segonzo. Izvo ndainge ndafira matamatisi. Vanodzidzisa kuzvikoro zvekumamisha uko tiudzei. Guys, mai vangu vaidzisa ugokwe. Nyaya dzacho vati kwai pane time yavakambokandigwa matombo. Ndichati vainyore, ndichati mama tumirai nyaya yenyu yematombo. Pachikoro kwai paikurova matombo ainaya so ringu yezitombo iwe rokukuta richoti bhuu pamusoro peasbestos richitsamura so mazitombo. Guys, kugokwe zvakaoma. Musazouya kamundoti unovenga gokwe ndotomba gokwe. Handiti ndoziva kuti mutani kutsamwa. Guys, so Friday manje zvakazoitika Friday paya ndatopedza kuposta. Ndakaposta mavideo tuka but ndakaona sekuti you guys hamufariri mavideo tu, muda video 1 yakareba. Ima ndikuhwisisi kuti makaita sei. Anyway, Friday ndapedza kuposta ndobva ndati rega ndiende kulegit because mwana wangu akanditi areba. Mwana wangu is very tall. I'm a very tall girl. So she outgrows the clothes, you know, after. Satubva kulegit paya ndikutofunga kuti tikasvika kumba ndichabika, tichadai. Unenge wakatoronga kaprogram yako. Saka ndikubva mumain road. This is a very busy main road inobva kuJoburg. Ndakutenda kuti ndichienda kumaraini kwangu. Saka pandiri kuoff ramp kudai ndichikwidza chigomo. Mberi kwangu kune bhudhi vemudhudhudhu. Then mberi kwebhudhi vemudhudhudhu kune mota Hyundai i10. Then dzimwe mota tiri kutoenda. Saka tiri kutoenda kudaro
munhu anga ari kumberi akatsika mabreak. Saka atsika mabreak akangoita masudden break and zvobva zvaita repu ndokubva but ini ndakasiya breaking distance. Saka uyo mudhudhu wandimongoza wemudhudhu akasvika akazama kunzvenga, but paakazama kunzvenga uku kuzasi uku kune rail yechitima, tiri pamusoro pebridge, pazasi panodarika nechitima. Saka pakanozama kunzvenga akabva anorova kona yeHundai achiflya, handisati ndambona zvakadaro, achiflya achinowira nechimudhudhu chichiparara. Unoziva kuti this happened so fast. Ndakashaya kuti unoziva zvezvekuti unoshaya kuti woita sei, unoita kunge uchabata munhu uri mukati memota. Ndakafunga kuti ndiridze huta ndiite sei, ndobva ndatopaka. Saka vanhu watanga kutopaka apa toita accident kapa. You know what came to my mind? Ndakazvibvunza kuti budhi ava kwavanga vachitoenda sei, ndizvo ndandiri kufunga kuti ndiri kumhanya ndonobika chicken, because ndatotenga chicken kuCheckers kuti unoshumanya kuti ndikasvika kumba ndichadai. Ndozvandandiri kuita, and I feel kuti munhu wese tachienda kumba, munhu wese anenge ane maplan kuti ndikamhanya ndikasvika kumba ndodai. Asi dzimwe nguva maplan achona uri murodhi kutoenda kumba kuti uchinopinda mugumbezi bhozi waneta after a long day, upenyu hwako unongoperera ipapo, just like that. Upenyu hwako watopera usingafungiri, usina plan yekuti uchanovata kumochari. Unogona kutobuda izvo uchiita hari ndiende basa, pandichadzoka ndichazoya ndichiisa hembe muwashing machine ndozodziyanika ndozodii. Izvo ndipo patoperera sarungano. Upenyu hwako nhasi manheru uchavata kumochari, kana kuti nhasi manheru murume wako achavata kumochari, nhasi manheru mai vako vachavata kumochari. Zvinhu zvatisingazivi, things that are known to us. Vana mama, vana sisi, vana deti, ndokukurudzirai kuti muclick link yekuDiaspora Insurance. This is an uncomfortable discussion, but it's reality of life, a painful reality of life, because Mwari hatiunzi tine best before date. Use before 26 November 2024. Use before 26 November 2025. Paone uchifunga kuti ndimhanyire kunotora mwana wepreschool, zvoupenyu hwako hwakuchitoperera ipapo. Everyone who's looking at me, ndokukumbirai kuti muclick link, because with Diaspora it's an international company, but my payments anoitwa through bank, and haisi mari yakawanda. It's about 200 rand, 300 rand, so that should anything happen to your parents, should anything happen to your sibling, you will be covered. Guys, ndokutendai nekuona chirongwa kwamaita. Mwari akuitira zvakanaka. Musarega kusiya macomments mucomment section. Ndinokutendai guys nerudo rwamunotaridza ndisine nguva. Mwari akuitira zvakanaka. Tichadzoka zvakare. Got milk iripo. Musarega kuisa maorder. Tatenda. Bye bye.